Ashpere mushe muri Zimbabwe vagari vemunyika yeUnited Kingdom kuUK vochizovhura hombe voprotesta pamusoro peunjust arrest yakaitwa kuna Jameson Timber in the Avondale 78. Vauya vakaprotesta mumastreets vakati aiwa we demand the unconditional release yavo. Sana bina mashoko abuda nyogwa mzara na Change Radio ndibva subscribe like kuti na on the bell icon. Sa muri kuona ma pictures umu ava kumana vatobata ma placards vatobata flag of the Republic of Zimbabwe vachiprotesta. Tikapinda muChange Radio munobva manyogwa muchinzi eti makombororo H delivers a speech in the UK as they protest against unjust arrest and detention of the #Avondale 78 and Jameson Timber. The 78 include Langton Mwanaka, Councillor Kaudza and Mr. Ondongwa. Do mashoko ari kubuda pana msizva muri kuona kuti aiwa kuri kutonaya, but these guys vasacrifice kuti aiwa ngatipinde tiprotest kunyange kuchinaya atinei nazvo nokuti tanayo kanitaita sei. Tinoona kuti vanhu vari kuUK vanomira in solidarity necitizen culture for change iri leyo kuna Nelson Chamisa vachiti aiwa the unjust arrest yakaitwa kuna Jameson Timber namwe 78 aiwa hazvisi pamutemo, zviri unconstitutional, we demand their release. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pehombe aiwa yanyatso kuratidziwa nevakomana vekuUK. Pina comment section medu mbotudza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro peugandanga hwakadai. Pina comment section medu musangano subscribe kulike onchete notina on the bell icon.